a platform of realities. Closure. Zobunzobunzo zakanyanya. Ndopa kuzora vachiti nini pandaifambidzana na baba uyu nini. Ndinomuona vanenge vatatu andaita se. Pandaifambidzana navo saka ini handichaziyo ichi. Handichanase kuziva murudzi mwana kuti murudzi mwana chache ndiupi. Iyo haskuya ndopa ndatanga kuzofambidzana nechi nemwe munhu. 2 months dzimakazogara musina kudza baba inda makazodaro. Afu ndiyo inga isita bati teba, nkwa se yangu angu tika teo. Aka nga ramba mungu performance zindi ani, chicha ke tika teo. Tata ngu tala pafu. Ok, asi mama wana shimu yu. Ya, tata wana shimu. ZVEPADHUZE. ZVEPADHUZE, mungu zobe chumu.